Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare chimba kuti muri kukomborerwa nemaprograms amunopiwa neMandara Online kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Tisati tapinda munyaya yatinayo muzuva ranhasi, regai tikumbire humba vatinamatire. Humba tinamatire. Ngatinamatire baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tinouya pamberi pechigaro chemutsau wenyu chinokosha chinoera chitsvene. Ndo pachitubu cheupenyu hwese hunoramwa pasi pezuva. Ndo panosvika minamato yagadzirirwa naMweya Mutsvene. Dare rava pano, nyaya dzava pano, wateereri waripo. Chitipaiwo njere dzimakapa kuna Solomoni. Titaure pamusoro pezvakumbirwa kuti nditaurireiwo kuti ndigone kunzwisisa kuti ndodini panyaya yangu. Saka taakuisa mukati memaoko menyu, Mweya Mutsvene ariye mutungamiriri. Titungamirai musokosi gospel mudoni apa achatungamirira nyaya iyi naJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. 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 Tukasedare. Umba. Akomana. Ya. Samaita. Gono. Mbakadimba umuntu atogwa. Umba. Nyati. Basinire. Makadima nyati. Nyati. Makuti manyati manje. Nyati. Makadi nyati. Makadi ni nyati. Aiwa, tinoda kutenda amanesha mari dziri kuona vari kunze kwenyika all over the world. Yeah. Tell you what. Nema messages ne support yamunopa kuburikidza nekuita madonations amunounza kuvarume ava vepadare. We really appreciate. Dai Mwari vakuitirai zvidhafu. Regai titangire pana humba. Mukwazise hama neshamwari dzinoona chirongwa. Ndinoda kukwazisai. Ini ndinonzi Charles N. Makombe. Humba 1. Humba anorima nemuromo. Tirima nemuromo. Mapadza tikapa varanda vari pano. Rega ndikwazise hama dzose dzinoteerera padare. Kana uchitogoteerera padare humba 1 iri kukukwazisa. Mwari akukomborerei. Amen. Handikangani kukwazisa my dear wife Lydia. Ndiye anondichengeta kumba uko. Hama yangu. Mwari akukomborere. All right. Thank you so much. Regai tinzwe Dr. Mudzengi, our pastor. Thank you. Makadi yenyu adiwa vatereri nevatarisi. Ndinoitwa Obet Mudzengi, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day Adventist. Ndichibva kuShurugwi. Tisuwaira Shumba. Vana Murambwi. Vana Masinire. Vana munhu watogwa. Tisuvana Chivi. Vana Nhema. Varidzi venyika. Vana humba varipo kuti isu tirarame zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndichangokwazisa Diana my wife. Okay. And my 3 kids. Tichikumira kuti Mwari vaitire zvakanaka. Thank you so much. Munhu watogwa. Mune matorwa neiko? Anyway, it's a story for another day. Idatogwa lumweya. Tinzwe gono kwazisai hama dzenyu neshamwari. Ndoda kukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga. Ndiri Muyera Moyo. Ndiri Gono. Ndinobva kuBhikita. Ndiri kumasvingo. Tisu tinotonga dunhu rese rekumasvingo. Tiri kumasvingo ndikutoke. Regai nhasi ndikwazise. Ndoda kukwazisa munhu wani nhasi. Ndoda kukwazisa ambuya wangu vanoitwa Mbuya Mubvundura. Vakabereka mudzimai wangu. Patinokurukura nyaya dzepadare, vanodziteerera vhiki nevhiki. Ende vanozoti dzapera vopawo contribution yavo. Pane zvinhu zvakawanda zvandinodzidza from zvavanenge vachitaura. Zvinondipa a perspective yekuti generation yevabereki vedu vaitarisa zvinhu nenzira ipi. Ende unoona kuti panapa padomokology pane vamwe vanotarisa zvinhu zvanhasi, vamwe vanenge vakutarisa Beijing, vamwe vanenge vari kutarisa a mixture confusion. But ivo vane principle nestandard yavo yekuti makare edu
zvinhu zvaidai saka idzodzo njere idzodzo dzinotibatsira chose. Mwari vakuitirei zvakanaka mbuya Rebecca Mvundura ukambuzuma uko message yenyu gogo tinomaona mukanya mukanyera ana soko stina ndi mama ndizvozvo. Alright, Nyati. ya makadini ko watereri indiri nyate pamaoresa zita rangu ndoitwa Tsikada Gardner muzukuru wachipunza mwana wachirango parusape apo ndo patiri papo mutunga gore pamaoresa ndo pamusha. Pazuva ranhasi kune hama dzandakasangana nadzo mukati mevhiki vakafara chose tichikumbana vachiona maprograms vachikomenta maprograms. Nhasi ndakurangarirai sisi Rose Mapeta Mwari akukomborere neteam dzese dzipamebure North ana Makombe ana Mulalazi and many others. May God richly bless you. Happy listening. Wow. Amen. Thank you so much. Tinoda kutenda vepadare indinoitwa Mudoni ndopindira paMandara Church ndichibva kwaRusape kunyika Nyoro famba nyika inodiwa naMwari, nyika yakakomborerwa. Isusu tikatanga rudende rimwe rwese rozotera masvingo bikita zvimwe zvozotanga kungouyawo mudhuze nesu. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Muzora nhasi ndoda kungokwazisa vanoitwa Mr. Sibanda. Ndakasangana navo paHighlands Park. Ndiri pakati pekudya vanhu kwaRusape vanofarira breakfast. Yes, kune kusenza mumakitchen nekuite weki mumakitchen nekuite weki. Elder Sibanda, I just want to greet you. Thank you so much. Vakasvika ndichidya zvikanzi chikafu ichi ndechemari. No, don't worry. Zvikanzi no, I am buying it for you. So vakazosiya $20 ndikazodya che15 saka 5 ndichiri nayo munhu waMwari amene kuti ndoita sei nayo. Tinoda kutenda naye. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kutiwo ndine mubvunzo. Nechindevere vanotiwo ngire mbuzo. Saka ndiyo nyaya yatinayo muzora nhasi. Tisati tatanga kuitsenga tinoda kuona kuti tingabetserana sei nehama yedu iyi as Adventist. Rega tiverengere nyaya yacho naNyati tiverengere. Kwanze munofara here wedare. Ndiri musikana ane makore 27. Ndakura kwana sekuru wabereke vamai. Mai vangu havasati vambondiudza nezvababa vangu. Baba handivazivi. Ndinoziva hama dzamai chete. I heard kuti mai vangu vakatizwa o vakamitiswa nababa but they did not marry. Saka pandakazvarwa ndakasiwa ndina mbuya nekuti mai vaifana kuti vadzokere kundotsvaga chikoro cheteaching kwavaifana kuzondodzidza vachindozondodzidzisa. Mai ndakazondogara nawo ndamu grade 3. Ndiri kuda kubatsirwa kuti ndodini zvandava mukuru kudai uyezve ndaane shamwari yakumbira kuti ingada kundiroora. Apa ndichine mibvunzo pamusoro peupenyu hwangu ini wacho. Mibvunzo yangu yakamira yakadai yekutanga. Am I supposed to tell my boyfriend about my past ndisina chandoziva? And if so, at what stage should we even begin to talk about it? Number 2, should I ask my mom about my dad? If so, how best should I do this? Number 3, if my boyfriend says he wants to marry sekutara kwaakaita, at what stage should I take nyaya idzi kunana tete nana mainini? Asi handina wekwababa wandinoziva. Ndiani wandingatanga kutaura nezvake. Page 4, should I call my father kana kuti ndokumbira nhamba dzavo kuti vagouya pakuroorwa kwangu? Asi handitombozive kuti ndotangira papi nekuti handina wandoziva. Page 5, kana basa rekuroorwa kwangu rakuitika ndicharorerwa kupi sezvo sekuru wakanditora nekundirera ndichiri mudiki wakashaya pangosara hanzvadzi dzamai vangu ivo vari vairi avo. Saka ndibetserewo kuti ndodini nenhaurwa yangu iyi. Thank you so much nekutinyorera kwamakaita my sister. Regedzai wedare tione kuti vanga kubetserai sei nevamwe vari mumasituation akafanana newawo. Regai tiverengerwe bhaibheri rinoti kudini?
toda kuverenga Pisarema 68 verse ya 5 inotiyo, a father of the fatherless and a judge of the widows is God in his holy habitation. Thank you so much. Rega tikande kuSolusi University tikaikanda kunana Mudzimurema nezvimwe zvikoro izvi theology yacho haibude. Rega tidzwe Solusi ititsanangurire verse inomborevei. Apo ndiMwari vari kutaura voti ndini baba vevasisina vana baba, uye zvakare ndini mutongi wechirikadzi. Mukacherechedza mapoka maviri ari kurehwa apa, vanhu vanogona kudzvinyirirwa nemhaka yekuti source yedefense yavo haisisipo, like mawidows vakarasikirwa nevarume and vana vakafirwa nababa vanenge vari vulnerable. Saka Mwari vanoti I take responsibility and I become the father to the fatherless, and also I become a judge to the widows. Sevanhu vanotarisirwa pasi maybe musociety, vanodzvinyirirwa, vanogona ngonza indai munotora chakati chemunhu uyo nekuti haana any source of defense. Kana Mwari vachitaura kuti ndini baba wevasina vana baba, kana mukadzokera kuchiHebheru shoko rekuti baba rinonzi Abba, and Abba zvinoreva source and sustainer. Kureva kuti if you are a true father, you are not just there to source and bring life, but you are also supposed to be the one who sustains whatever you source. So if you just source without sustaining, you are not a father, you are not a man, but you are a male. Saka nyaya tiri kudzidza nezvayo iyi tiri kuona kuti pakaita some great irresponsibility yekuti pamwe baba vakatiza hatina much information, kubva mwana asara ari patsekwende, haachazivi history yake, haachazivi kwaanobva, and zvakutoaffecta future yake. Ari kuvhunza kuti ndine mukomana ndoita sei naye, ndomuudza sei, anozoti kudii kana akaziva kuti handina nhoroondo, haatozivi mutupo wake, kureva kuti zviri kuaffecta identity yake. Saka ini ndiri kungokurudzirawo mukutaura kuti kana varipo vanoziva baba ava vemwana uyu, ngavaite something kuti mwana at least angozivawo. Zvinobetsera kupodza mavanga akatosiwa nechekare tinotenda. Thank you so much Dr. Mudzengi. Maitsenga regai timhanye mukati menyaya yedu. Ndikakupai kuti musanangure vhesi munogona kuzodomoka, munogona kumira domokology. Regai timbopa gono mumbotraya, moda umboritsenga here fatherless hongu ndogona kutaura semaonero andiri kuita. Ndoda kutenda mufundisi zvavataura ndizvo chaizvo, but munoona kuti kana tiri kutaurisa vana baba mukati mekurarama kwatinoita nhasi unoyu, unoona kuti baba sekutaura kwatinoita ndo pano kazhinji kacho, in fact in most cases, especially rumiri runo rweZimbabwe ndiyo inenge iri surname yako, ndiyo basis yesename yako. Kana uchinzi uri ani, iri based on your father's name. Number 2, tinokoshesa mitupo. Tati chitaura panapa vana gono, vana munhu watogwa, vana samaita and so forth. Ukatosangana neumwe samaita matova hama. So it's very easy to interact and to associate. Because tine something in common. Either vanhu vanotoitana vakwasha, vazukuru and so forth. And chimwe chechitatu chinoitika in our culture chiri kuita kuti mwana uyu anetseke ndechekuti icho according to Mwari ukaona vakupindira vakuti iwo I am the father of the fatherless. Kuziva kuti that role is important. It cannot be ignored. You cannot operate in an environment where there is total absence. That's why he is saying I am stepping in where there is a vacuum, where there is a gap.
Okay. whilst tese tiri vana vababa vari kumusoro kudenga but he makes special mention of those groups dzinenge dziri pama1. Yay, thank you so much. Anyone who wants to anoda ngopinda paverse kana kuti regai nditopinda munyaya. Anzi mai vangu havasati vambondiudza nezvababa vangu. Anditika? I think regai timbotangira ipapo papo. Musikana ronyora kuti handisati ndamboudzwa nezvababa vangu. Chii chinomboitika kuvanhu? Is it a good idea? Tine maKristu aripo vamwe vatori nevana vasina kumboonzwa kuti baba vake zvakamira sei kana kuti lineage history yake yakamira sei. Because tiri kungoti isusu tiri vedzinza raJesu. Tiri maKristu zvekuzoziva baba wako izvi hazvinei. Ndizvo here Nyati? I think there's an argument iriko kunze in it both sides dzekuti they've plausible reasons of projecting a thought line yekuti one inotiyo no matter what the circumstance is munhu ngaatsvage baba wake. There's that one thought line. Another thought line inogona kunge iri yekuti kana baba vangu asipo and is decided kuti havapo todhila nezviripo izvo kuti baba wacho havapo. Saka like nesituation iripo iyoyo sekutaura kwaita Gono, under an ideal situation, yes, zvataura Gono ndizvozvo kuti munhu anotorodzera surname yakwababa mutupo kwababa because that's the under normal circumstances ndo zvazvinenge zviri. But kana baba paine reason yekuti pakuwambwa kwemusha baba pamwe decided kuti havasi kudawo zvemusha uyu and havasi kuda futi zvemwana wacho and mwana wacho ochengetwa like in this case ochengetwa kwana sekuru. Mubvunzo ndeyokuti is that not adequate? Is that not enough? Should we by basis of comparison nevamwe watinge tadzidza navo vanana sekuru nana baba both legs of kuti kuna baba kune kwamai, on basis of that comparison should we then go and try and unravel our past until tagona kuita catch up with our past? Does it benefit us? Does it help? Kuti tochengeta pfungwa yekuti kana mai vasina kutaura for good reasons and for good measure wakatokura uri kuumba kwamai kwababa 27 years uri ikoko 27 and she's asking kuti mai vangu hawana kumbonditaurira. The fact yekuti hawana kukutaurira means kuti pa 27 years baba wacho kana wangu aripo, you would have known in 27 years. You would have made the endeavor to come and see you. Now that didn't happen. Should you carry that question at the back of your mind as a burden? So that those two theory sides. Okay. No matter what the circumstances, whether vakarwadzisana kana kuti pakaitwa zvakaitwa zvisingabvumirwe kana kuti whatever it is, wabereki wakakangadzisirana, iwe inotsvaga baba wako kana kuti live by the identity that was given to you. Nevakakuchengeta. Life goes on. Life. Enda nekudzidziswa kwawakaita. Ndaimwe pfungwa. Thank you. Rega tuye pana umba. Zvimbori nebasa here. Kana ndanzwa zvakanaka. Mwana uyu haana identity. Let's not fool ourselves. Identity haana. Dai akagutsikana neidentity yainayo. She wouldn't have asked it. As kuti ndodini. Haana identity. That's point number one, very clear. Secondly, hakuna munhu asina baba ari panyika. Hakuna. That's why ari kuti yes mai havana kundiudza, but she still wants to know kuti baba wake ndiani. Iswe direct ngatirege kuboda no. Mwana uyu ana baba. Charisika dzinoita kuti wapenyu here baba iwoyo one. But kana vari wapenyu kana vasiri wapenyu, mudzimai mamai wake wanoziva kuti mwana uyu ndio kurudzirwa kati. Ko mai vacho mai ava mukristu. Ndofunga takamboita futi nyaya similar to this. Yeah. You remember that? Achiti ndondoroora kwana sekuru here and all that. You remember that? Pakaona program iyo akabanyora izvo. Yes. Right. So inindiri kuti mwanangu, speak to your mother kuti wani wati baba wangu ndiani, taura nawo.
Okay, thank you. Pane nyaya ngomba ndepekuti mai havasi kutaura for 27 years. Aiwa. Zvokuti wakanyarara kana kuti wakadini. Maybe there is a better reason. Aiwa. Maybe tongosiyana yongonzi ngaisiye matambo. Mira. Awa uyu mukadzi uyu neakaita mwana uyu. One ma differences awo wakasangana nawo. Maybe it was one shot yakasangana naye baba ubva watsakatika. Asi hazvigoni kuti mai hawatadzi kuziva kuti baba wako ndinhingi. Hakuna zvakadaro. Maybe I would kana want ari to hold differ. on kana akatoiswa nhumbu nemunhu anotoziva kuti akandiitisa nhumbu iyi yakabudisa mwana uyu ndinhingi. Let's talk about that. Right. Tirega kungotenderera ngatibatsire mwanasikana kuti look, the only destination ndeyekuenda kuna mai baba wangu ndiani, wapenyu here. Is it all circumstances that a woman would know kuti baba muridzi wenhumbu ndiani? Sorry, I'm asking a funny question. Hold on. Ndine same question. Just hold on. Taura tinzwe nyati. Watichi? That is it possible kuti all circumstances the woman would know the father of the child? Because your statement seems to have said kana chairo rinofamba nevanhu vakawanda. Panoita nhumbu anotoziva kuti nhumbu iyi ndiyaningi. Hakuna zvakadaro. Hakuna chinonzi chiri secret. There's nothing like that. Regaiti. Unless me in my experience, tita uri. Regaiti batsirane sekuru. Regaiti batsirane umba. Atisi vana chiremba, atisi ma specialist gaino ne area idzodzo. But zvinogoneka chaizvo kuti mai vanogona kutadza kuziva baba vemwana. That is very possible. How? Nechikonzero chekuti tombotora edu makesi ekuti iyo muri kuti vari kufambidzana nevanhu vaviri vatatu handiti she may genuinely not know. Izvo zvinogoneka. Tingazviramba edu asi ndo chokwadi. Chechipiri chinogoneka kuita a situation yekuti munhu abatwa chibharo usiku ari kubva kuchikoro nemunhu asingazivi. Nyaya yacho even ikaenda kumapurisa tsakata. That's possible. Handisi kuti ndo zvakaitika kumwana uyu. Right. Point yenyu tichaikurukura humba. Exactly. Kuti toita sei kuti tibatsire kuti vaoneke kana achivaziva. It's one of the points that is kuidismiss. Right. Chechitatu chinogona kuitika ndechekuti unoziva pane haisi mibvunzo yese yatinosangana neyo muupenyu yatinogona kupindura. Amen. Apa ndiri kurevei? Ndiri kuti ngatimboti mwana uyu mai ava vabatwa chibharo nemunhu wepadhuze handiti ende makareko kana kuti community yobva yavapa pressure zvekuti hazvitaurwi and what not. Let's move on. Ivo vobva vatakura burden iyo for all these years. Pamwe vanenge vakutotorawo consideration yemwana kuti look, handingati inini maproblems angu machallenges nemitoro yandinayo ndakundoturira kumwana wangu. Haagoni kuzvisolva, inini mai vake ndakatadza kuzvisolva. Saka unotozoona kuti zviri nane ndife pane kasengi kaimbotaurwa kudhara maticha achine mbiri stereki zvichinzi ifa wakadini ticha adurwi something like that. You know, because it was a statement yekuti I would rather die than say out what really happened. Saka ma situations akadaro anowanika. So that kana taona kuti anowanika panogona kusvika pamunosvika pamagumo kuti hatira kumberi kwatichaenda. What do you do? Thank you so much Gono for that. Regai timboenda kuna mfundisi mai asati vaudza mwana for 27 years handitika asi mai vari kutoimba hosana muchechi in the event yekuti I am protecting my child from what? From murume uyu utori nehama dzako, hama dzekwamai vako idzodzo, ana sekuru anani vavavo, we are okay. You see, life goes on. Pachikristu munozviona sei zviri right guys? You are protecting here. Ndofunga kuti panodero pane problem. Why do I say kuti pane problem? Most probably pamwe mai ava vari kuda kupfidzisa baba kuti haufi
wakava in touch nemwana wako uyu nemhaka yekuti pamwe wakandisiya. Amen. We may not know the situation but zvinowanikwa zvekuti since baba ava vakangodai vakandisiya ndo revenge awo kuti you will never get to see or have contact nemwana wako. Zviri kwezvo kana zvatova zvekupfidzisana hapachina chikristu. Mukacherechedza mubhaibheri mune magenealogy, even Jesu ane genealogy, tozwa kuti ningi akabara ningi akazobarwa naningi zvikadai zvikasvika paari. Bhaibheri rinototora nguva even kunana vakoronike kuya kutsanangura magenealogy kureva kuti origins dzakanyanya kutokosha. Even bhaibheri rinotisira pachena kuti takabva mumaoko aMwari. Mwari ndiye akatisika, hatina ngokaruka tavapo panyika. So that points to something that is crucial muupenyu hwevanhu. Panzi pane mibvunzo nonga mitatu kana mina inofanira kuti ipindurwe nemunhu kuti where do I come from? Where am I going? Why am I here? Ndo maquestions e-identity iwawo. Kana munhu akasagona kupindura those questions, anoita suffer an identity crisis. Ene munhu akaita identity crisis anenge ari purposeless, haachazivi kuti odii. Vanhu vakadero vanogona kuguma vapinda mumadhiragi, vava kuita zvimwe zvinhu zvisina tsarukano. Saka mai vanogona kuti pamwe ndiri kuprotecta mwana but from a point of ignorance. Vasingatozivi kuti yavari kuti protection, vari kutoisa mwana pamhene, vari kumuyanika pachena, which is not a good thing. Thank you. But is it not possible kuti she may not really be doing it the way you've described? Kuti there are circumstances and situations kuti munhu anenge let's even use the example yamai yapiwa naumba neyamapa toti akatopiwa pamiri, like she says in the script kuti mai vakamitiswa but they did not stay together, and that's how she puts it. Ari kuti mai vakamitiswa but havana kurorana, they did not stay together for whatever reasons. Musikana uyu ndobva arejectiwa together with the child. Chakarejectwa inhumbu nekuti uyu asitombozva kuti kune mwana. Effectively both were rejected. We don't know the circumstances, but effectively both were rejected. And the family that rejected these both, Mai and the child, whether it stage a number or whatever, did not make any endeavor to look for mwana wao. Okay, Mai havasi kuda but mwana wao havana kumutsvaga. And life has gone on. Mai has healed. Mavanga avo nemarwadzo avo vahila, vamove on. Mwana ane mvunzo wainawo, but she's been given an identity because she carries some sort of name. Someone has looked after her and she acknowledges that. But it's a false identity. Yeah. False. Well, we can argue, but the verse Rama Werenga Mufundis, and you gave a very good explanation of the verse. Unless you were reading into the text. No, I was not reading into the verse said, I am the father of the fatherless. Implying that the Bible actually acknowledges a state of fatherlessness. Historical fatherlessness. And in your explanation, you spoke about a male and a man. Muchida kutsanangura how fatherlessness is a concept exists. So God is coming in because men are not responsible. Exactly. Saka, it is not the. I'm saying what it is. So if men are not responsible, let's not paint the woman as being at fault. Because she's finding herself in this space. She's a victim. Because she was dumped. She was dumped in Ronda that she had to find a way to heal. As narubatsiro. But nyati kudambwa kwakaita hakuna kusolve problem. Ndo saka mwana akubvunza.
Yeah, the challenge ndeyekuti muri kundiendera mberi ndisanda pinda pandoda Right, but- memutaura together now 2 hours. haiwa mirai humba musatenderera Regai wachipinda ya- Mirai. nyaya inenge yadziya Mirai. gono munozogarisa panenge paminama. The question yandoda kubvunza ndeyekuti whilst all these things have happened, Mai has done the best to calm the storm. Come on. Mwana uyu he should be at peace in my view because of what Mama has done. But she is not. The crisis yatiri kudiscussa nhasi, is it a self-made here No. inflicted crisis kana kuti it's a crisis yatiri kutaura kuti it's a genuine phenomenon of life, implying kuti munhu wese who out there, we have sisters, we have kids, we have come home, ma-return soldiers akawanda handiti tikachengeta. Akatonzi So are we- tsikada mwana uyu. Yes. Are we saying that all these children Must- do not have identities and they need to go out there and discover? I'm sorry. Okay. I'm sorry. I hear you. They are creating new crisis, I think the personal crisis. Exactly. You have- I think you you have have got brought a point. Yeah. You have a point. Muruta hapana point. Ipoint apa ya point. Isatobhabhatidza Ngatitenderane. kuno Okay. Kwemuri kuenda kwesoko does not answer this question. yeah. Munza wanaka. That's why awati chienda pa point yacho. Chekutanga ndechekuti mai apo wakaita nhumbu. It was not an afterthought. Vanhu vaidana nawo. How do you know? How do you know? Wakaitsana nhumbuka. Kudanana. Saka vanhu vanisana nhumbu vanodana naye. Imuda kuita pfungwa dzenyu kai. Vanhu ava vakanga vari together awa. Get my point. Kusvikira waitsana nhumbu. Hana unotaura kuti kunga wakasangana musiri ndobva warara wese. Is that what you're telling me? No. Vanhu vanoisana nhumbu pachirama vangu vachidanana. Nyati pamusoro nyati. Ndiye ndiri kutaura. Nyati. Eh. One hour they relationship. Right. Alright, chifamba Ikaramba. I'm not kuti wachifamba. Amunombotaura chinyarara. Ndoti muri kutsigirana kawo. Ndatozvibata. Chinzwa unzwe. Vanhu awa. Why did affair? Affair yawo haina kufamba zvakanaka. Right. Hatizivi kuti chii chawakadini Chakakanyika. murume uyu airara nemai avo iye paari yezvezvo hatimbozivi kuti mai avo wakaita mwana Okay. yatatatwa mutamba Okay. ndobva wangoenda saka munau mwana uyu arerwa nambuya wekwamai haazivi hama Right. dzekwababa wake. Right. But what she knows ndezvekuti baba waripo. She's aware of that. Okay, thank you. That's why I cannot thank you. Okay. That's why ari kubvunza kuti baba wangu ndowaziva sei. Get the point? Yeah. Alright. Ari kuda kuti tibatsire. Alright. Zvomukaenda uko moenda uko. Alright. Atibatsiri mwana. Alright. Yes, zvakaitika kune vamwe zvakaitika but not kuku. Zvakatosiyana. Alright. Uyu ada kuziva baba wake handizvo here plus arikuda kuchata ari kuti zvino boyfriend yangu ndoitaurira here imboti eda kutaurira sekuru chete baba wacho hawaicho yet ana baba waripo vanofanira kunge waripo. Alright. Regai ndimbopinda samaita timuvhe nenyaya yacho. Ngatimbotora scenario yataurwa nasekuru. Obviously tese takadai sedare tiri kubvumirana kuti kana zvichibvira kuti mai ava vabudise information yababa vemwana ndopatikadari ndoperifanira kutaura ipapo Chimira chipedza. handa kuchitaura Ani mati asati thank you. Ndokwatawa manje. Nasi umba. mazvika mhiripiri ana ndichida kuti inini mai ava ngavataure nemwana. Yes. Mwana ngaaende kuna mai. Yes. Ondotaura namai. Gono yana Mwana ngaaende kuna sekuru. Yeah. Otikumbira sekuru kana kuti hama dzamai mainini kuti vataure namai. Then uona kuti zvinogoneka here kuti mai vamupe nhoroondo yezvakaitika. In the event ndopata tiri kudhibheta kwatiri kuenda uko handitika. In the event yekuti tasvika kwetinoti ndi ndokuri kutaurwa nevarume ava. Saka ngatimbopa mazano nyaya yesekuru oitaurako sekuru munorasitsa pfungwa dzangu. Nachida kuti mai ava ngavaedze mwana uyu ngaaedze all means. Vanhu chavanga vachiemphasizira 27 years sekuru ndekuti nguva yareba from the time yakakura mwana
paakatanga kuziva 5 years akutanga kuziva kuti kunonzi daddy, kunonzi mama. Kubva patime iyoyo kusvika nhasi 27 years is a long time. Saka vanhu vari kuedza kutsvaka justification yekuti mai vanotoda mwana wavo, ndosaka vakamurera, ndosaka vachimuriritira akaenda kuchikoro, vanotomuda. But the reasons is not so obvious why she is not revealing this information. Thank you. Regeti tifambei. Pane dambudziko manje nyati na Shumba. Iko zvino izvi manje pasvika nyaya. Ndiri kuda kubatsirwa kuti ndodini zvandawa neshamwari yekuroorwa nayo. Ini ndine mubvunzo uyu. So regeti ngotanga neyo kutanga wacho. Am I supposed to tell my boyfriend about my past? And if so, at what stage should we talk about it? Anyone? Tombotangira kuna mfundisi. Msikana ane boyfriend ari kuti at what stage ndomuudze here about my past kuti shamari nini baba wangu anitovazivi zvakamira zvakadai, and at what stage should I say it? Hazvizondiendesera here shiri. Okay, thank you. Ini ndiri kuona problem kuti we are taking some of these things for granted. Zvatinotoita pano zvokuti nyatu yaiti tiri kwamaoresa chichi ndiri nyati ndiri godo ndiri Samsung ndiri Hubva. It's not a small thing. No, it's not. Iye kana mwana uyu aripo achinzwa vamwe vachiita izvozvo, iye anotorwadziwa kuti vanhu ava vane heritage ina handina. Saka it's sort of like some abuse which is happening to her. And mukatarira even Mwari anoda kuti atizive identity yedu. That's why the Sabbath is there. Kuti every Sabbath it's actually pointing us back to our origins, kuti takabva mumaoko aMwari, ndiye akatisika. In this relationship, the lady is supposed to one day openly talk with the boyfriend situation yake, kuti iye kana mukomana wachona achimuda amude akadero sezvaari. Correct. Zvisingadi kuvanzaridzwa. Everything must come out. The husband should not discover it. No. It may become a problem. She has to be open now and even vulnerable. But before she tells him about this, I think anofanira kutanga exhauster kuchaga through the mother and through other relatives who may be there, maybe to try and assist ye kuti azoziva. But zvikasabuda zvaoma kuti hapachina way out yazvichabuda, she has to end up telling the guy. Hey, At what stage? at what stage? Ada kumudza chi. Now, No, at what stage? Aruda kumudza futi kuti kudini. chamuta Because he boyfriend kaya haisi husband. Hold on. At what Handi courtship. courtship Kana vari mucourtship kando pakudzidzana nekuzivana. Hakuna zvimwe zvinosefwa. Hold Courtship. on. Ndo zvinozonetsa mberi. I think matauro zvakanaka Shumba ndizvo nega. You will depicate it. Izwai mwanangu ndiri kutaura kwauri nekune vamwe vari kutsvaga vana baba wavo. Alright. Unofamba kuudza mukomana. Kana iwewe muri serious, ndaura kutaura ndistage. Okay. Kana mukomana uyu akuti ndakuenda kundoroora, ndo paunobva wataura kuti usati waroora, Okay. this is my what, my situation. Ndakataura namai, mai havana kuda pachena, kana kuti wakabuda pachena wakati baba wako vari handizi kuti mai vacho vachataura vachiti kudini. Saka iwewe kana mukomana wako ari serious, kana masvika pekuti now he is serious to go and what, marry, and imabvumirana kuti wakuda kuroorwa, and murume mukomana wati I'm ready to marry you, I think this is the same time you should tell your history kune mukomana uyu. What history? Yamai wake kuti handina babaka, ndio history yake. Imamboti hakuna munhu asina baba. Aiwa, no, hold on. Kuti handizivi baba wangu situation yake yababa wake. Unzwanaka. But ndiri kuti even zvataurwa na munhu watogwa. Taura na mai, gara nawo pasi kuti mai handina kungonyuka pana baba waripo.
nditaure kuti waripo here ndewapi imhuri yekwani. All right, thank you. Yeah. Ndofunga matora dzese dziri 2 and ndonga pana gono ndichenda pana Nyati papa. Yekuti am I supposed to tell my boyfriend about my past? My boyfriend, not my husband. Wakomona cho anochedza. Then number 2, should I ask my mom about my dad? If so, how best should I do it? Taitaura kai. Regai timboibatsokedzera Maitaura futi. Kusaidiri. Regai timboitsokedzera futi titi isusu. Unogona nekuti kuti utozobvunza advice kutaura kuti haisi nyaya inosimudzika nyore pana mai. Nekuti mai mubereki uri mwana. So zvounoita ndezvekuti tsvaga shamwari yamai kuunobombera kutaura kwedu kwechikaranga kuunobombera vanenge munyai who can help you kutaura namai nenzira iri right so that mai vakupe anza. Dzimwe dzenguva anza inogona kupiwa namai inogona kutadza kusvika pauri kufunga kuti isvike sezviri kutaurwa nedare kuti vanogona kunge iri situation yekuti one inogona kuti mwanangu in as much as you're asking mubvunzo wako handigoni kuita sei kuupindura. Zvino uye mhinduro inogona kuwanika iyoyo. Tinobvumirana kuti zviri important kuti munhu aziye genealogy yake, mutupo wake, zvese zvakakosha. But kana zvisipo asi ini ndiripo ndoti here handipo nekuti izvo hazvipo. Ini ndiri more important kudarika zvimwe izvi. Zvana gono nekuti ndobva kubhikita nekuti zvakazodai zvikasavapo hazviiti kuti ndisavapo. Toda kuti tibatsire vana vakawanda vari situations where they will never know this situation. There are even children whose parents are late, vasisipo vakatofa, baba vacho vakafa, mai vacho vakafa, and havana vanoziva. Hazvirevi kuti vana ivava are less of children or less of citizens because havana information iyoyo kwete. They are still loved by God, they are still real people, and what is important is that you pick yourself up and you move from there. Thank you. Nyati. But havana kupindura. Okay. Kuti oudza iri mukomana handopa pane mubvunzo. Aiwa, uyo tata tosiya vangu vamubva to another question. Okay. Yekuti iyo ndoudza sei mai vangu. Mai vangu and how best. Saka endo patati enda kuna mai utsvake shamwari dzavo. Yes. Kana munin'ina wavo kana sekuru. Vagoedza kukusvikira iwewe nokuti kutoremerwa. Ukanondovaudza sei. Ukando approach pastor Mudzengi sei. Kutaura ndichiona kuti it's difficult for me to just go on my own. Saka ndiri kuti chitsvaga vanhu vari close mobvunza. But at the same time you may get an answer. But the answer is not answering what you are asking for. Yeah. Toita say from there. Yes. Because the girl needs closure. Yes. Because ane mibvunzo yakawanda isiri kupindurika. But closure akasaipiwa inono affect even the marriage. If you are broken and you get married, you are going to break the one you get married to. Panoda closure, that's why we are saying closure yaramba. Kuna uri kuna chirongo ichi vakandoroorwa. Tiri kuti mfundisi kana akasaona anza. Right, thank you mauya neanza. Kondinya ine thought iyo ndaifanira. Nga achinda kumacoach, kumacounselor, kumapastor vanogona kumubetsera. Because I think she needs to be meant. Not she is broken. Kana ukaputsa grass pano apa. Umwe munhu akauya akaritsika anodini anochekwa naro. Nekuti iro rakaputsika. So if you are broken, don't get married. Why do you think she's broken? Why do you think she's broken? She is broken. That's why she's asking this question. She doesn't know her past. She doesn't know her origins. She may think maybe God has rejected me, my father rejected me. She has many unanswered questions. If she was okay, she was not going to ask. So how does that break her marriage? What I'm saying is, you cannot give what you don't have. If you have hate mukati mako, you are also going to give hate. Bible rinotaura richiti idawo kwako sokuzvida kwaunoita. You can only love the other person to the same degree that you love yourself. That's the principle which I'm coming from. Saka ndiri kuti panapa, this girl is broken because she doesn't know
past. She doesn't know her origins. That's why she has these questions. So kuti zvigadziriswe ndo kunoita kuti agova a whole person. Ndine example of rega timbo yako ranga ranyanyo ratambira uku kumawinga. Okay. Yes, and harisi kugowa futi. Are we suggesting by this debate kuti boss kana tikatasa kana mudzimba nemisha muchaona kuti there is a good substantial number of people who don't know their fathers or who don't relate with their fathers, and they're here, and vamwe vacho they are in this space of wanting to get married and etc. By these wholesale statements that are we by any chance suggesting that these people are broken, or are we by any chance suggesting that they cannot amount to a good to establishing good homes simply because they've not related with their fathers? Or are we then therefore asserting kuti kana munhu akanga aziva baba wake, it then therefore implies kuti the marriage yaachaita would therefore subsist? Ina ndikufungira kuti this issue yatiri kudiscussa iri peculiar to the person uyu ane mibvunzo yaainayo, this particular person. But kuti titi munhu akaberekwa in circumstance yekuti the home did not subsist, azokura aina mai at which stage yaanofanira kutaurira boyfriend, I think zvine nguva yazvo zvinizvi. Ende kana kuri kwedu kumaungoku kana munhu akanga asvika sepaasvika pekuti auda kuroora, pane nzvimbo dzauchanzi enda kwakati mundozviratidzira nekuonekwa. At that stage ipapo ndo pamunogona kuzobvunza mibvunzo imwe yatinoda kuti tiatendei. And I think kuti kana ari kunzi enda kuna mainini, enda kuna mbuya mundoonekera for stage and the process yekuroora, haasi kuzvida kuzvicomplicatera here upenyu by trying to introduce another complexity. Upenyu hwake, as far as I'm concerned, I think the parent had done very well to try and shelter this child from my head's mamwe. Ndikufungira sekuti I know kuti pachishona nepachiboy we need to know kuti baba wangu ndi mudharaparadza anogara pakonapo. Mama wangu vanobva kwamashaya. We need to know that, but there are certain even pachihebheru. Yeah, but if that information is not at hand, kundotsvakana nenyaya dzakadaro at this stage, zvine zvazvichanyanya kumubatsira here? Iye aita 27 years and hakuna weukama wacho waari kundotsvaga wacho havako. How is it going to help you? Katibatsirani just hold on. Nyati mumba mwendobva inini zvakaitika. A man utaitsingazivi atoroora, but he did not rest to look kuti wakwamakombe ukadakura wari kupi until atowana. Look, isu tiri kutaura panapa, this is a serious issue. No, I think you are missing what I'm saying. Ndoda kukupa example kuti haana kuzvisatisfya kuti ndiriwe kwanhingi ukwasekunhuki. Akatitsvaka for after years akatiwana. Akauya mumuri nemhuri yake akatitambira. Why akatitsvaga iye ane mhuri? Saka mvunzo yo akakanganisa kuti aite mhuri here okuti aitadza kuzoya kwamakombe amukanganisa chiizvo akatokontinya. I think problem yatiri kuita katiri kuunza mumwe mubvunzo tisiri kuanza mubvunzo. That's where the problem is. Get upon mwana uyu ari kuti ndinoda kuroorwa, handizivi baba wangu, mai havana kundiudza, handizo here, ndotaurira here mukomana wangu at what stage. Now tikabva uko toenda uko hazvitibatsiri, you know what I mean? Tikapa maexamples akawanda futi hazvidini futi hazvibatsiri. Get the point. Ngatiite zero in kuti panyaya imenya tibataura zvakanaka kuti nyaya ndiye musikana. Let's try and help here if we can. Not kuti titi ukoka kadai ziva kuti izvo no, hold on, dai ziva kuti wana sekuru it's enough. She couldn't have written. Okay, thank you. She couldn't. Pane umwe mvunzo. I think turikubetsera tese tiri right paurongo. Paurongo hwedu turikubatsira. Because turikuedza pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti imimi zvamukutaura ndofunga ava vari kuwirirana nema. Tikutawirirana one thing. Pari kundosiyana ndepekuti in the event yekuti zvina life goes on.
Hatisati look tasvika at, that level. look at things that have happened in your life. Eh. You have ana sekuru and ndofunga kune mumwe musikana uya watakati unotoroorwa uri kwasekuru ikoko. Exactly. Life itofamba. Takamudaro sekuru ngavatotambira pfuma ndo baba pfuma because baba ibenzi. Yeah. But wakazikanwa kuti ndi baba waripo wakazikanwa. Yes, but saka uyu asati aziwa. Yes, but kuri kunzi benzi racho aripo, life can still go on. Okay, regai ndimbotaura. Okay. Kupa kuna sekuru kuvadare na mfundisi. We are agreeing mfundisi na sekuru kuti isusu it's important to know your history. We are also agreed that mwana uyu anofanirwa kubatsirwa kuti azive baba vake. Correct. We are agreed kuti no matter how much we talk about the importance of that genealogy, kana isina kubuda zvinotodini. Because ndo patiri kuenda. Ndo saka tiri kutaura kuti no mwana wangu kana zvasvika ipapo hazvirevi kuti you are an inferior person. Right. Hazvirevi kuti hausisiri munhu. Thank you. Because Bible rati we are being guided by the Bible. Father fails to do his duty. Yes. Father fails to own up. Yes. Father fails. He is a male. He is not a man. Father is non-existent. Come on. Toita say mwana. Come now. Saka closure yake ikuya from the word of closure yake ikuya pakuti sure I've done everything. I've even written kuvanhu vamwari kuti vandibatsire, but I couldn't get an answer. And some of these things tinozozvizinzisa gare gare. And then she moves on with life. Those are kungoreva chete. But in the meantime, the next question is kuti kuditi upindure. Thank you so much. We are happy. What I am saying is kuti she must not just say well zvakatoitika aiwa asati asvika that stage tatozvigamuchira muramba muchidzokerera kwatabva neko varume. muri kutokuti aiwa uri kuvhinzirei zvinhu izvi gamuchirai. Aiwa tiri kuda kumubatsira, that's why tiri kuti next question. aiwa All right. mira mudoni just hold on. Mwana uyu asati asvika stage ndazvikandima hold on. Just hold on. mwana uyu asati asvika stage yekuti aexhaust. All right, regai tichimubva tichipindure. Thank you. Anozosvika apa 40. All right, thank you. aiwaka All right, hatari kubvunza kuti ndodi handari pastage yekuroorwa. All right, thank you. Thank you, Uba. If then number 3, Yes. if my boyfriend says he wants to marry, what stages should I take? Because I don't have aunties, or I should say I don't know them. Who should I tell? aiwa ndozvitati inini Konana auntie uko ndotaurani. ini ndati kana mukomana wako aready hanzveri chimutaurira kuti ndakamira ndakadai hanzveri ndataura Anantaura kubva kwemurume. aiwa ndiendi kutanga ndataura iye because ada kutaura boyfriend yake. Chienda pamvunzo 3 ipapo. Okuti iwo andina ma-aunties. Ndoshandisa vapi? aiwaka kutoshaya maantis washaya nababa wacho saka unoenda kuti maantis apiwa. I thought tichishandisa kakuside uko kunana mama wake ndo kune hama. aiwa asati ashaya maantis munhu akaita mafaniza aroorwe munhu pamusoro aiwa mudoni asati atsvaga maantis ake. Saka sekuru tomirira nguva yakadini kuti tizoona kuti ashaya. kwandi tiri kupa mazano here takagara panapa kumba mazano kuti look go and talk namai wako waziva wakutaura kuti baba wako ndiani ukati aiwa kuzokuramba ndiani ndikati varamba ndikuti ari kungo iscenario kasekuru amai varamba but wasati warambaka asati aenda kaiko ndobve ndiri kuramba kainini baba asati andiri kupa mazano mauti takakuwa negative. Okay. aiwa let's be honest. All right. mungamutaura kuti ko kana waramba iwo asati atanga sovamba sei. But munombozvita wani patinoita dare kuti izvo zvakapfuura izvo ngatitaurane mira hold on mwanangu inini ndiri kuti amdoni tiri kuti iwewe go and ask your mother baba wangu ndiani hanzveri kana waramba waenda kuna ana sekuru ani maproject ndikamataura kuti ende through this kana waramba kana waenda waramba waenda through this hanzveri kana waramba manje hanzi wesi yo what izo ndo patati chienda taurai kana waramba ipapo ndo patakuda answer. wananga waramba ndi wana akuti hatiziwi ongomira nana sekuru wacho anditika. Okay. All right. Thank you. Mambatsira bachi. Then where should we hold this Roora Day? My grandfather is dead now.
pasara hanzvadzi dzamai vangu 2 handitika ari kunyora achiti baba havapa handitika saka kuri kunzoni ndaakuda kuroorwa taakuwirirana kuti zoni yoroorwa ita process tikuwirirana kai oita sei ini ndoti inini samaita it's very straightforward unoenda kuna nasekuru ndo vana baba vako ndo mai vako ndo baba ndo mai saka unoenda ikoko undosvika vanoita zvirango zvese in the way they see best ndozvo unoita hatisi kuireza zvese emphasis yataurwa nekusaidi uku iri kuti ngatitsvage try by all means I think kuti tese timove with the same ningi asi kana ndazosvika pakuti wavashaya sure wakasununguka and be happy, appreciate what vanasekuru have done. They've raised you, they've sent you to school, and now you are a grown up, right? Vanasekuru ndoko anouya vachiombera vanasekuru ikoko ototanga musha wako. Thank you. Unogona kutoroorwa uri kwana sekuru. Haasi sure kuti kana munhu aine identity challenge angazvifambisa sei. Saka ndiri kufungira kuti nditi my advice ndeye kuti ishanda nezvauinazvo. Shanda nezvaunoziva. Zvaunoziva zviri adequate, mubereki aripo. Problem yakaita wabereki wako can always be dealt with eventually. And even in the process yekuroora kwedu pachishona, ndo pazvinototaurika pacho ipapapo. Paunofamba uchionekera paya. Ndo pazvinotaurika. That's why ndoka due diligence katotoita ikako kekuti unoenda kuna tete, unoenda kuna namai nini, unoenda kuna nasekuru, kuna nambuya. That's the stage yekuti ugone kudevelop an understanding of the structure and the nature of the family. Kana paine mibvunzo inenge sina kupindurika iri structural yekuti zvino zvatagona kuziva ku left side ku right side hatina kuwana ine opportunity yekuti tiintroduce. Mubvunzo weyo mukomana anogona kutobvunza, unogona kutovhunzika kana kuna mai nini, kana kuna mbuya, kana kuna sekuru, and I'm sure they should be able to then address that. But kuti titi isusu atange kumhanyisana nekuti pakuita event nekuziva kwatoita dzimhuri, kana vanhu vatoita 27 vasingafambidzani, kureva kuti hapana ukama huripo wakati tsvikiti. Reality likelihood yekuti zvinhu zvinogona enda mudondo inogona kunge iripo. Yes, we would want to try, but ndandiri kufungira kuti tikada kuzvidhuvanisa ruzhinji rwacho togumisa tane madhaka akawanda pane chinhu chakanaka. Mukomana atodecide for your information, this guy actually knows. Anogona kusaziva hake zvakaitika, but anotoziva kuti mwana uyu musikana wandiri kudana naye anogara kwasekuru. Izvo anozviziva izvo. But the detail anotozviziva. Because the detail we don't have information. Okay. All right. Well, I think that's debatable. But kana munhu akusvika kundoroora, vakuti ndauda kundoroora, ungaroora munhu usina kana idea kuti baba vapenyerwa kuti mai vakafa, you would probably know. But the lady is asking kuti ndomuudza kuti ana chatata. All right. Thank you. Chipetsa your conclusion nyati on that. I know I said enough. All right. Thank you. I said enough. Thank you very much. Rega ndiende pana ndimchapesera. Rega ndiende pana Doc Shumba. Musikana uyu ndo pa stage mubvunzo yese yavunza in your closing anditika. Ngatiti baba vashaiko pachikristu unogona kutorooreka here baba wasipo. Bose kuna baba vanoti ndokusungira play. Okay. Thank you. Let me talk from a bit of experience. I know vana baba vazhinji vari kushuvira kuva reunited to their children, but vasiri kupuwa access nana mai. Poita vamwewo vana, vamwe vasikana vakomana vari musituation iyi yakangofanana seyatumirwa kwatiri. Vandasangana navo ini vari kunetseka kuti tozvifambisa sei. Ndazama kuvhunza but hapana chiri kubuda. Saka vanenge vane mapundu pamoyo, zvinenge zvichivadya moyo, vanenge vachitonetseka. These are genuine questions. Saka pamwe mai ava vanogona kudero vachitora nyaya iyi lightly vachinga kuti pamwe hazvina basa, but zvitori nebasa.
saka ndiri kutaurira generally vamwe vari mumasituations akadai kuti kana utoripo uri mai kana baba but usingadi kuti mwana azive mai kana baba vake, it's not a proper thing. I think zvine some level of some abuse. Pane zvimwe zvinofanira kuti zvitaurwe so that munhu aite closure, angoziva agutsikana kuti ndo zvakaitika zvakadini zvakaitika, the past is past, let's now what move forward. Mukadzokera mubhaibheri muchaona kuti anopa mablessings ndi baba. Baba vasati vafa vana vanotouya kuzopuwa mablessings nani nababa, havaindi kuna mai. Saka handiri kuya kweseko. Saka that's the reason why mwana uyu achishuvira kuti ndodawo blessing ya baba nemhaka yekuti ina handina kubva kuna mai. Baba vakagamuchidza mai zvinhu zvavo, kubva mai vadzosera kumuridzi, but muridzi wezvinhu haachasi kuonekwa kuti ari kupi, ndo pava neproblem. Saka ini hangu ndingangoti kana if you explore masituation kuti mai nehama dzavo zvingaitwa sei kuti nyaya ibude, zvarambisisa vhesi yataura ikati Mwari is the father of the fatherless, and hazvikwanisi kutadzisa kuti uwanikwe. You can still be married and Mwari varivo baba vako. Ukatarira mubhaibheri mune masituations ana Solomon, he was actually said to be illegitimate nemhaka yekuti haana kuzvarwa in wedlock. Havasi vana mai nana baba vedu vakatiita, takaitwa naMwari. Jeremiah anotaura achiti Mwari vachitaura kuna Jeremiah vanoti I formed you in your mother's womb. Saka you can't really trace your origins just to your father, because your father is someone who caused him zvichidzokera kumasure, but zvose zvinonoguma pana baba vokudenga vanhu vaMwari, who is the source of us, all of us. Thank you so much. Humba, closing. Ipai advice. Ndanzwa kuti mune 27 years wakanyarara mai yavo. There was no need yawapo yekuti mwana auda kuroorwa, ndo saka anyora. Mwana haigona kunyora achiri kuma4 achiri kumwe kwese uko zvaisaitika, asi nguva yasvika mai vacho vana kutomboona nguo need yekuti wataure iye zvinezvi pane need maiyo nazvino yasvika. Kana makanyarara it's not right. Mwana ngaaziwe baba wake. Takambotaura nyaya panapa kuti kana usingazivi baba wako enda through wana sekuru, wana baba mudiki, wanani, handizvo here? Iye zvinezvi hapana chinonzi baba mudiki kana kuti anti, because haazivi rudzi rwakababa wake. She doesn't know. Saka ndiri kuti iwewe usati wapedza, usati waexhausta everything, tanga kuna mai. Mai, baba wangu wari kupi? Ndinoda kuroorwa. What should I tell my friend? Kana watu varamba, kana tuwe pana ambota wanofuka either ndigono ati unogona kuenda kunana sekuri wa nambuya whatever, waapproachani mai wako. Exhaust all those all channels. Hapana chiri impossible. Kana zvese zvaramba tasvika ikoko. Let's not be negative. Ngatitaurire mwana kuti exhaust everything. Kana waexhausta wochitaurira mai kuti zvino zvemaramba kuti mutaure, munoziva kune chiwanhu futi chinge chiriko futi kamusaka tirega kumira pachikristu. Pane chiwanhu futi, you know that. Panodiwa mombe yababa, hai wana sekuru hatori mombe idzodzo. Panodiwa eyo zvamai vanopiwa, you know what I mean. Musakanganwe izvozvo zvinizvi zviriko, musakanganwe. Mungomira pachikristu. No, is there. Munzo wanaka danga rababa kana zvakatohuro zvine urongwa ihwo. Ndo saka tiri kuti edza pese paunogona, because zviriko zvinizvo zvizvi. Now chimbobvunzai kuti ndibobvunza mubvunzo rega ndiende pana wari kuenda. Ndibobvunzawo hangu panapa kudare irori. Dai mwana uyenga akagutsikana nekukura kwese kwaakaita nekurerwa kwese namai wakamukusisa pawamusitsai panapa,
why is she asking now kuti baba wangu ari kupi? Ndobvunzo wangu. Thank you. Thank you, my dear Nyumba. Sorry, gandiona pana nyati wangu Okay. pedzisa point, then ndovana yapa muri Okay. muchitivarira. Thank you so much. And then I think my final position is what there are a lot of people who carry questions mukati meupenyu, and there are certain circumstances that you cannot always find responses to. All things being equal, zvatataura ndezvataurwa naNaumba, I think that's the ideal. But ruzhinji, you may find that sometimes it may become very difficult. Your issue may not be as clear as you want it to be. Pane zvinhu zvana baba nezvinhu zvana mai nezvinhu zvevana. In this case, mwana aruda kuroorwa and vari kugona kumubatsira kuita that process vabereki vainawo vaanoziva varipo. So my suggestion is kuti separate the issues, get the marriage done. Then kana tikanga tapedza the marriage process, and in the process iyo kana paine mibvunzo inenge ichida kubvunzwa, mukomana anopindurwa nevaripo vatungamiri vabereki varipo. Then kana tikanga tapedza, there's always that question that lingers, kutaura kwaita shumba. We can always continue to pursue that so that we don't clutter two events in one. Pataurwa na Humba pemombe nezvinopiwa vabereki. I think let wana sekuru lead the way. Usavataurire how to do it. Be the child and be led. Kana tikanga tapedza that process, you can always reunite with your parent. And if the father is there and is identified, I think you'll be very happy and welcoming kuti vagone kukubatsira going forward. Thank you. Thank you very much, vadare. Patatanga Chigadzirisai pakamina. yanga ichinge iri nyore, but mukukurukura kwedu tinoona kuti it's very very complex. Chekutanga chandichada kuti titaure vadare chetinobvumirana tese ndechekuti apa pari kuratidza kuipa kwechitema in the world in which we live. Nekuti kana chitema kubva pachakapinda munyika, and if we don't do things properly, kuzvigadzirisa haisi nyore. And my situations acho anova more and more complex. And we really feel for you, young lady, ne situation yako, and waita zvakanaka nekutinyorera, because wanga uchitoona kukurukura kwatati tichiita panapa kuti hazvisi nyore, hazvina one answer, tiri kungopeinda mascenario yekuti kana zvakadai unogona kudai, kana zvakadai unogona kudai. Asi mukupedzisira ndoda kutanga ndakupa zano kwauri kuti ndofunga tora zvese zvataurwa izvi woedza kuzvibatanidza, wozvinamatira, Mwari vachikutungamirira vachakuratidza kuti unofamba sei. Because ndo vatoti I am the father of the fatherless. Saka panenge pachida undopiwa zano nana baba, iwewe puwa zano rako naMwari. Sezvataurwa namufundisi kuti ultimately we all have one father who is God. Pamibvunzo yako mishanu yawanyora, ndofunga pfungwa dzedu wadzinzwa. Nepatiri kutaura kuti apo unogona kuita go through, woenda kuna mai, pobva paita a breakthrough, wobva waziva baba wako, zvobva zvafamba. But one of the things chinoitika ndechekuti at the age of 27, it will not be easy to build that relationship. Yekuti ukwanise kuti ndakuto baba vatouya vatofara zvatongofamba, hit the road running kwete. Panotoda a lot of hard work yekuti mu build that relationship, that connection, ivepo pakati pako iwe nehama dzababa vako. And sometimes you might find kuti it will still be hama dzako in name, but in reality when it comes kuti vanhu voine emotional attachment navo ihama dzamai. And sezvo zviri kutaurwa nasekuru zviri kukunetsa, you would wish your hamas would also be part of your life. But it's so unfortunate that things as they are, you don't have an answer to them. Saka tevera matanho SAY, and we wish you well, and we hope you are going to have a breakthrough. In the event yekuti zvakundikana, I think roorwa iva nemusha wako, Mwari vanokubatsira kuti musha iwoyo ugone kumira, even uine imwe mibvunzo isina kuanzwa mukati meupenyu hwako, Mwari still vanokubatsira. Toda kutenda nekunyora kwako, Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda. Thank you so much. Dare.
Samaita. kubatwa kunzi G. Hold on my child. Kunzi hapana hold on. Wakomana. Toda kutenda wanga wachiona chirongwa chino. Ndachingofunga panapa ndikati maybe baba wacho watori panapa. Muruchako mudara. Hold on. Vari panapa zvavo vakanyarara kuti nchu. Amai pavanozoti vatori padare ndo pauchaona kuti nyaya yacho haina kumira zvakanaka. Toda kutenda kufara hangu nehamas dzangu dzandinadzo panapa. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetedzei. Please keep on watching Mandara, pane sermons, pane music, everything. Don't forget to like and to subscribe. May God bless you, may God keep you. Tokumbira nyati tina matire. Baba makanaka vari musoro denga tinomutendai neurongwa hwatinge tinawo tigotenda nemhuri yamuri kushanda nayo yamuchabatsira kunyora kutsvaka mhinduro zadzai mukombe wakashama nenyasha dzenyu mubatsire panofanira kunge pachitungamirwa nesimba renyu vhurai meso vhurai nzewe vhurai ndangariro nemwoyo yakasindimara mupfawise panoda kupfawiswa kuti ukama huruda kuumbwa ushandike nekuti muripo muna Jesu namata. Amen. Amen. Maita shumba uko. Nhasi yanga ichidzova.